Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ya, panguva yemangwanani ano. Vakutenda Mwari. Ngakudzwe. Vatipa simba rokuti tiwane zvomwe mukana wakadai. Wokunamata. Wokuti tirambe tichivanamata. Amen. Haleluya. Amen. Jehovha vakanaka zvikuru kwazvo. Vatipa umwe mukana wekuti tirambe tichivakudza sezvavakataura mumagwaro vachiti garai nguva dzose muchindinamata. Garai nguva dzose muchindinamata. Ndozvandokusiyirai panyika. Ndozvakasikirwa munhu panyika kuti agare achinamata. Asi zvino zvandakakusiyai panyika, ndakakusiyirai chinhu ichi kuti muchengete mirayiro. Haleluya. Amen. Ndakakusiyirai chinhu ichi chokuti muchengete mirayiro yangu. Kana machengeta mirayiro yangu, ndichadzoka. Asi kana ndadzoka, mukasachengeta mirayiro yangu, handigone kukuitirai mwoyo murefu. Amen. Haleluya. Amen. Saka zvirokwazvo panguva ino ndakakusiyirai shoko rokuti musare muinaro ramunofanirwa kuchengeta rinova ndoo shoko ronzi Jesu Kristu. Amen. Asi zvino shoko zvarakavapo manje eh. vamwe vakarigamuchira nemutoo usiriwo. Izvozvo. Haleluya. Famba. Vakabva vafunga kuti chavakabata ishoko asi havana kuziva kuti havana kubata shoko. Amen. Haleluya. Amen. Vakabata manomano okuchenjera kwavo. Vakasiya chokwadi chaMwari. Vakateera zvaSatani. Amen. Asi vachizviti vanhu vanonamata Mwari. Haleluya. Amen. Asi zviro kwazvo ndinoti kwamuri, iyemi munomhura Mwari, kana kuti munomhura Kristu Jesu, kana akudzoka haana moyo murefu nemi, kutongwa chete nezita rake ramunotamba naro nekuparadzwa, nokuparadzwa. Famba. Nokuti haana hanya nevanhu vanomumhura, asi ucharova vose vanomumhura. Amen. Haleluya. Amen. Ucharova vanhu vese vanomumhura, uchatora vanomurumbidza. Nekuti kunamata muri kunamata henyu, asi Mwari wamuri kunamata hamumuzive. Chamakaunganira hamuchizive. Amen. Haleluya. Amen. Asi motobuda mudzimba dzenyu muchiti muri kuenda kunonamata Mwari, asi Mwari wamuri kunamata ndiMwari asingazikanwi. Amen. Chimazvibvunza wakarara kuti Mwari wari kunamata ndiye Mwari here? Kana kuti murumba mutambo wezvigure. Haleluya. Amen. Saka Mwari kana akatarisa izvozvo manje anenge achiona kuti matsito igehena iri unokupai mukana wekuti murarame achiti zvimwe mungatendeuka asi hamutendeuki. Makafa kare. Makafa kare, munorambira muri pazvinhu zvenyu. Amen. Nokuti mune mwoyo wakaipa. Tsipa yavo yakaoma. Havagoni kunyara Mwari, havagoni kutya Mwari. Zvavanoita vachidzinga mweya yakaipa, ivo vari mweya yakaipa, asi vachiti neraJesu, asi iri mweya yakaipa. Muchitsvaga mari, kutsvaga mbiri kuvanhu. Vaprofita enhema aBhaari haana kuperera panguva yaBhaari, asi ariko panguva ino yatiri kurarama, nguva yaJesu Kristu. Vachava nezita raJesu vachiti Ishe, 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 vachiti mweya yakaipa buda nezita raJesu, asi ivo vari mweya yakaipa. Saka da kukuudzai nhasi imimi vaprofita enhema imi nevapasita enhema, Nevateveriwo. Nemi muri kutevera maprofita acho enhema, muri kuenda kunotsva Famba. pamwe chete, nokuti kana muti uchioma midzi, Amen. nedanda racho rinooma, nematavi anooma, namashizha anooma. Amen. Kana zvose zvaoma, zvinokandwa mumoto. Wahuni. Saka hatingatauri kuti munotaura shoko rokuti anotongwa ndiye aikutungamirirai, kwete, neakanga achiteera, nokuti maidya patafura yaJezebheri, mainyengadza Mwari, maibetsera kumhura Mwari. Amen. Saka vhangeri ino ndiri kuiparidza pagomo rino kuti muzive kuti muri kunamata Mwari asingazikanwi. Tsvagai Mwari chaiye chaiye. Wazvokwadi. Mwari haasi wekutsvaga mari muvanhu, asi ndokutsvaga umambo hwokumusoro kudenga. Amen. Munopedzana nokuurayana muchitsvaga zvigaro, kutsvaga kukudzwa panyika nezvinoora nezvinopfuura, asi kudenga kuna Jesu anova Mwanakomana waMwari anoti, tsvagai umambo hwangu, ndichakupai. Haleluya. Amen. Saka ndine urombo nevaprofita venhema vakazara pasi rese, kunyanya munyika yokwedu. Vanhu vanosvika pakurepwa pasowe. Vanhu vakasvika pakurepwa pasowe chaipo chaipo, Aine maprofita. Asi maprofita akanga aripo vachizviti vainamata Mwari. Asi nemarimwe zuro takambenge tamboudzwa naJehovha kuti maprofita iwo anoshandisa mweya yaSimoni n'anga, mweya yemumvura, Amen. wekuti hakuna chinonzi mudzimu unoera, hakuna, asi kune Mweya Mutsvene Amen. badzi waMwari Chete. wakadururwa naJesu Kristu. Handizvo here, munyori? Izvozvo. Izvozvo. Jehovha waunonamata ndiMwari upiko asingavaratidzi kuti, vakomana, honai, Nehondo iri kuuya. Kune hondo iri kuuya, musaenda panzvimbo yekunoungana? Asi vakaungana vanhu veJohani Masowe. Vakadzi vakachinywa. Vakadzi vakasvika pakurepiwa pachechi, asi vachiti vaifamba noMweya Mutsvene, Mweya Mutsvene usingazikanwi. Mweya wepasi pemvura. Mweya wepasi pemvura, mweya yekumadokero. Mweya wekusunga vanhu. Mweya Nekuisa muhari. wekusunga vanhu vachiisana muhari. Mabhodhoro. Nemabhodhoro, ndo zvavanogona. Asi kuona kuti honai, Sunungura vanhu. Haikwanisi. pakuuya pano kuzoitwa mabasa akaipa pachechi Satan penyu, diablos. vakazvitadza kuzviona nokuti ane mweya yaSatani, mweya wekusunga vanhu, mweya wemaprofita enhema, mweya wekutora vakadzi vevanhu, ndo mweya yaainayo. Saka ndiri kuti kwamuri, Taikondo. Jehovha ari kuuya, asi kana akuuya haana kana mwoyo murefu nemi, Haana kana. asi kuparadzwa chete. Famba. Ndinoparidza vhangeri ndine chokwadi, ndichikuchalenjai, ndichikuudzai kuti muri vauki, hamusi vanhu vaMwari. Tendeukai nguva ichipo. Tendeukai, musiye machechi emadzibaba enyu, mutsvage Mwari, kwete kuti baba Johani vaiti, baba Johani vaiti. Ndiani Johani wamuri kutaura? NdiJohani mubhabhatidzi here, kana kuti munhu wamuri kutaura? Vabhatidzi vaitova pasi paKristu. Ivo Jehovha vakatombondiudzira mashoko ekuti, tarisaone, vanhu ava vanonyangadza zita rangu vachipanana mazita evaprofita vangu vezvokwadi, vachizvidza vana Johani, vachizvidza vana Pita, vachizvidza vana Joshua, naAndrea. Vana Anderea, vachimhura vadzidzi vaJesu Kristu, vaprofita aMwari chaiwo chaiwo, Famba ipapo. ivo vari vaprofita venhema. Ana Baal. Zvikanzi naJehovha, vari kumhura mazita emaprofita angu ezvokwadi, vachipanana mazita ekuti tinoona Mozisi. Ah, vakomana, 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 Famba. shoko rangu riri kuti kana Jesu akuuya haana kana mwoyo murefu nemi. Kana. Tendeukai nguva ichiripo, tendeukai nguva ichiripo, tendeukai nguva ichiripo, tendeukai nguva ichiripo. Magaya, tendeuka nguva ichiripo. Magandiwa, tendeuka nguva ichiripo. Masango, tendeuka nguva ichiripo. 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 Tendeuka Newe unozvita Chiwenga, tendeuka nguva ichiripo. Newe Muparinga, tendeuka nguva ichiripo. Sekuru Banda, tendeukai nguva ichiripo. Newe Mwazha, tendeuka nguva ichiripo. Muri kumhura Mwari vakomana, nekuti zvamakabata makabata namaoko enyu, hamuna kuzvivaka nemweya waJesu. Machechi amakavaka makadeura ropa varume, tokuudzai chokwadi. Haana kuvakirwa padombo, haana kuvakirwa padombo, asi makavaka nemishonga muchitsvaga mari kuti dai mawana mari, muchitsvaga mbiri nokuteerwa navanhu nokutyiwa nevanhu. Zvino pano tinokuchallenjai nestandard reshoko raMwari chaiyo chairo, tisingakutyei, ende hamuna zvamunotiita futi. Hapana. Haleluya. Shoko. Nekuti Mwari watinaye ndiye Mwari wazvokwadi. Mwari waunofamba naye haasi Mwari wazvokwadi. Wazvokwadi. Haaziye Mwari akatuma Eriya. Ndiye Mwari wazvokwadi. Haana kutuma here Mozisi. Ndiye Mwari wazvokwadi. Haana kutipa here chipo chinonzi Jesu. Ndiye Mwari wazvokwadi. Saka hatinei tinokutya. Hatitye kana munhu. Tinomuparidza shoko neevhangeri. Ndosaka tichivaparidza nokuti hativatyi. Famba Tichauyako kuZimbabwe ikoko. Nekuti Jehovha akataura kuti vane mafeki passports. Vakadudzira mutumwa akati mweya iri pavari mweya yenhema. Simon N'anga. Mweya ane Simon N'anga. Johani Masowe ane madhimoni ekuramba Bhaibheri. Vane madhimoni ekunamata midzimu yakare. Saka Jehovha vari kunyangadzwa nevanhu vakadaro. Shoko irori tiri kuiparidza paJerusarema idzva, chechi yakabva kuna Mwari, tisingambotyi kuzvitaura. Chero mukamhura mhurai, asi Jehovha vakatipa simba iroro. Amen. Haleluya. Anomhura atomhura shoko evhangeri yaKristu. Amen. Nekuti Mwari watofamba naye. Nekuti muri zvamuri kuparidza izvokwadi. Izvokwadi yaKristu. Anakatomhura zvamuri kureva izvi amhura iri. Amhura shoko irori. Famba. Ndine urombo nehama yangu kana uchimhura magwaro kana shoko riri pano, nokuti ndinokuudzai kuti machechi avakavaka vakavaka neropa. Amen. Havana kuvavaka nekuda kwesimba raMwari, havana kutumwa naMwari, vakavaka vachitsvaga mari, vakavaka vachitsvaka kukudzwa, vakavaka chechi vachitsvaka kuroya vanhu, vachiisa vanhu zvitsinga. Ndo zvinogonekwa kumasowe chete. Johani Masowe anogona kuisa zvitsinga nekuisa vanhu muhari, ndo zvavanogona kuisa vanhu mumbiya chete nokupa vanhu matombo, ndo zvavanogona. Asi pano tiri kuvacharidza neshoko raJesu Kristu kuti aiwa akakomana, zvamunoita makazviita namaoko enyu, asi pane vataa kudana anonzi Jesu kuti munamate Mwari mutendeuke. Kana manzwa vhangeri iyoyi motoiteera, kana maramba kuiteera regerai, asi chokwadi chakuparidzirai. Tichikuudzai kuti tichikuudzai kuti Magaya tendeuka, Makandiwa tendeuka, Muparinga tendeuka, Steven tendeuka, Masango tendeuka, neOmwasha tendeuka, nokuti nguva yakwana zvokuti machechi ana ndirisikise zvakapfuura. Kana pasina Jesu hapana chiripo. Tandara bodzi. Muri kutandara chete, muri vauki. Famba tinzwe pashoko ratakumbira. Yakumbirwa nemuparidzi Mashindi. Tsamba yaPauro kuvaKorinde yechipiri. Tokupai tsamba yaPauro kuvaKorinde yechipiri. Pa 13 chapter. Wanhamba yoti. Hapana mavara makuru aripo. Famba. Topinda nayo tomhanya nayo tichiti. Iyi nguva yechitatu. Vakomana, yangu yechitatu iyi. Yandinouya kwamuri. Yatiri kudzoka pagomo rino. Mumiromo yezvapupu zviviri. Pane miromo yezvapupu zviviri kana zvitatu. Kana zvitatu zviri kuparidza. Mashoko ose achasimbiswa. Shoko rimwe nerimwe richasimbiswa riri pano. Avo vatotadza. Avo vatotadza kare. Navamwe vose. Nevamwe vese. Ndambovaudza. Takambovaudza. Zvino ndovaudzazve. Takukuudzai futi vakomana. Sezvandakaita parwendo rechipiri. Takambokuudzai. Takukuudzai futi. Kuti regai kunamata nemisoro yemagora. Regai kuprofita nemisoro yemagora. Areruya. Amen. Kana mada mweya mutsvene endai munotsanya. Mwari wokupa chiprofita chazvokwadi. Kwete kupedzera vanhu nguva yavo muchivaudza kuti nera Jesu asi musiri wekwaJesu. Kana ari uyo anonzi Chiwenga, anozita Chiwenga muparidzi uyo anozita Chiwenga uyo anoparidza shoko raanoparidza mutauni umo achinyepera vanhu kuti vanhu ngavasadya paseka achimhura Mwari. Asi magwaro ari kutaurwa panapa anonzi ani nani asingadye paseka haangasangana neupenyu muna Kristu Jesu. Asi anozviramba, ari kuchinja mharidzo, kunyange kana magwaro chaiwo anochinja magwaro achitaura kuti aiwa dewaverenga uchiti zvakati bvisa zvakati kuti zvakati, asi magwaro akambenge ataura kuna zvakazarurwa zvikanzi zviro kwazvo ani nani anobvisa kana kuwedzera pane zviripo izvi uchawedzera matambudziko ezviri mubhuku iyi ezviri mubhuku pamusoro pake. Handizvo here? Asi vari kubvisa, vari kuzviwedzera vachiisa zvenjere dzavo. Regai ndikuudzei imi mapasita imi, shoko raMwari harendere kuchikoro. Endai munonamata mupiwe njere dzobva kudenga, nokuti Jesu haana kuenda ari kudzidza vhangeri iri. Jesu haana tari kuenda kuchikoro, asi Mweya Mutsvene akadzika maari. Hariendere kuchikoro. Kana madzoka muine tumasainzi twenyu, makuda kuya muchiparidza muchirasa vanhu oda kwenjere dzenyama, ndo vadzidzisi venhema. Vamatinzwe ipapo. Nokudaro zvino, nokudaro ndinonyora andisipo. Jesu akanyora mashoko, akutonyora asipo, kuti kana ndichisvikazve, kana akuzodzoka zvakomana, ndingavaitiri mwoyo murefu. Haangatombokuitire mwoyo murefu imano yekurasa vanhu. Munotsvaga chiratidzo chaKristu. Zvamuri kutsvaga chiratidzo chaJesu Kristu, munotaura mandiri, muri kutaura mandiri, iye usingashayiwi simba kwamuri. Jesu haashayiwi kana simba kune munhu upi neupi, asi une simba mamuri. Ane simba mamuri. Nokuti wakaroverwa pamuchinjikwa. Jesu akaroverwa pamuchinjikwa nokushayiwa simba, nokushayiwa simba, asi unorarama nesimba raMwari. Asi ari kurarama nesimba raMwari. Nokuti nesuwo, nesuwo tinoshayiwa simba maari, tinoshayiwa simba maari, asi tichararama kwamuri pamwe chete naye, kwamuri pamwe chete naye nesimba raMwari, nesimba raMwari. Zviidzei imi mumene. Chimbozviedzai imi mumene, muone kana muri pakutenda. Chimbozviedzai vakomana kuti muone kuti muri pakutenda here. Muzvinzwirei imi munene. Zvinzwirei imi mumene. Hamuzivi here imi mumene kuti Jesu Kristu uri mukati menyu? Hamutozivi here kuti mabasa akaipa amunoita, iye Jesu mwanakomana waMwari ari mamuri, muchinyangadza? Famba. Kana zvimwe mava vakarashwa henyu. Kana mutori vanhu vakaraswa kare. Asi ndinoti, muchaziva henyu kuti isu hatina kuvarashwa. Muchaziva henyu kuti isu hatina kudii? Kuva vakarashwa. Hatina kuva vanhu vakaraswa. Zvino tinonyengetera Mwari kuti murege kuita chinhu chimwe chakaipa. Tinonyengetera kuti Mwari murege kuita chinhu chimwe chete chakaipa. Handidaro kuti isu tiwanikwe kuti takatendeka. Hatidaro kuti tiwanike sevanhu vakatendeka, asi kuti imi muite zvakarurama. Asi kuti vanhu vese ngavaite zvakarurama panyika. Kunyange isu takaita savakarashwa. Kunyange takamboita sevanhu vakarashwa zvedu. Nokuti hatigoni kuita chinhu chinopesana nezvokwadi. Hatigoni kuita chinhu chinopesana nezvokwadi. Hatigoni kuunganira chinhu tikachiita chichipesana naJesu Kristu. Amen. Hatigoni kusapota zvakaipa zvisiri zvaMwari. Famba ipapo. Tichasapota zvaMwari tigovenga zvaSatani. Amen. ZvaMwari zvacho tichazvivheta kuti nezvazvokwadi here, nokuti pane zvimwe zvinova zvinzi nezvaMwari tozviyera nemoto, zvisiri zvaMwari. Famba. Saka tichaera zvaMwari nemoto. Famba tinzi. Asi chinobatsira zvokwadi. Chinobatsira zvokwadi. 9 number. Nokuti tinofara kana isu tichishayiwa simba. Taakutofara zvedu isu vakomana kana tichishayiwa simba. Imi muchiva nesimba. Imi muine simba. Ndizvo zvatinokumbirawo. Ndo zvataakukumbira kwamuri. Kuti mukwaniswe. Nemiwo kwaniswa ipapo. 10 number. Saka ndinonyora izvi. Taakukuudzai mashoko magomo. Ndisipo. Iye Jesu asipo. Kuti kana ndavapo. Kuti Jesu kana adzoka. Ndirege kuita nehasha. Arege kuzokubatai nehasha. Sezvandakapiwa naShe. Sezvaakapiwa naShe. Simba rokusimbisa. Simba rokusimbisa. Risati riri rokuputsa. Risati riri rokuputsa. Ichipera. Yobva yapera. Ndina mashoko pedzera. Chikopesera. Iri pa. Kadiki nai. Iri katinzi. Toendera mberi pamashoko ekupedzisira. Ndava kukupai mashoko ekupedzisira pamharidzo yamanzwa iyi. Pakupedzisira hama dzangu. Pakupedzisira hama dzangu. Farai mukwaniswe. Farai mugokwaniswa. Munyaradzwe. Mugonyaradzwa. Ivai nemwoyo mumwe. Ivai nemwoyo mumwe chete. Garai norugare. Chigarai murugare. Mwari werudo norugare. Jehovha werudo norugare. Achava nemi. Achava nemi. Kwazisanai nokusveta kutsvene. Kwazisanai nokusveta kutsvene. Muna Jesu Kristu. Areruya. Amen. Eh. Vatsvene vose eh. vanokukwazisai. Vanhu vatsvene vese vari kutokukwazisai. Nyasha dzashe Jesu Kristu. Nyasha dzashe Jesu Kristu. Norudo rwaMwari. Norudo rwaJehovha wakudenga. Nokuyanana kwomweya mutsvene. Kwomweya mutsvene. Ngazvive nemi. Ngazvigare nemi. Mose. Nokusingaperi. Amen. Ani nani achedza shoko irori ndo mashoko edu ekupedzisira atinokupai muna Jesu Kristu. Isu tinonamata tiri paJerusarema idzva, tiri kuti takapiwa zvokwadi yaMwari. Tiri kuuya ikoko kune avo vari kumhura zita raMwari vachitamba nezita raMwari. Saka komberwai neshoko irori, zvirokwazvo komberwai naro mugotendeuka. Kana manzwa batisai zvakanaka, mugotendeuka mugouya kuna Mwari. Mwari vakuitai zvakanaka naJesu Kristu. Amen. Amen.